So munhu akatobhadhara baba harare $200 kuchechi unopenga because havana value ye200 kupi. Imi nye200 iri kutonetsa zveimi. Regai tinzwe Prophet Chiwawa kuti vari kuti chiko nenyaya baba harare, but ungati vari kubata bate side ambobatwa namaititi. Regai tinzwe kuti how far. Regai nimbotaura mumwe murume uri kuita noise. Ndaida kumubetsera murume but ndakashayiwa namba yake handisi ndomuona. Ndaida kumubetsera. Pane murume anonzi baba harare. So baba harare vane nyaya yavo. Vana yekuti vakusiye gospel vodzoka futi kujiti. Ndakatopesana ndanita kuzviverenga. Iyo yekupuwe 200 kuchechi here. Kuchechi kune wanakapuwa $200 handiti. So baba harare chinhu chavasina kunzwisisa ndechekuti vane hit song kunyika. Asi havana hit song kupi? Kuchechi. Kuchechi. Saka vane value yekuwana mashows ane mari kunyika. But havasati vawane value yekuwana magood shows kuchechi. Ivo vari kuti kuchechi kuhwine masos, but mari hakuna kana senti. Hakuna kuchechi, hanzi hakuna kana mari. Kuna na Michael Mahendere vari kufamba nemota dzinotyisa negospel. Because vane mahit songs kupi? Kuchechi. Amen. Alright, ndaibata. Munhu unofanira kuita mahit song kuchechi kuti utange ukuone mari dzechechi. Saka munoti chii kune avo vakavape 200 avo. So munhu akatobhadhara baba harare $200 kuchechi unopenga because havana value ye200 kupi? Kuchechi handiti ka? Ko vakaende kunyika uko kunana generator naheti dzemurara. Kana ndiri seni ndikaita pati yangu yebirthday party ndagona kutovadana kuti vazoimba tiri mubhoti vachiti baby uri generator. Ndototi hawa makaipa baba harare apada 1000. Because kana tiri kunyika tinoteerera generator handiti? Ya ndizvozvo. Ko generator ikarohwe muchechi. Akazotorera generator muchechi moti mufundisi. Amen. So value ye20,000 iri uku, but kunoku havasati vane value. Ndokasaka zita rakaramba rakabata ibaba harare rekuharare handiti rekunyika handiti. Asi King David yekuchechi yakadi yakaramba. Hallelujah. But nenyaya iyoyo munhu akauya kuchechi achiti vanhu vekuchechi ndizivei mundipe zvinoenderana nezita rani? Nezita rangu. Pane era. Amen. So era number 2 yavakaita ndeyekuti vakatendeuka nhasi. Next week vava minister kuchechi. Kungotendeuka ati shuwa hii tatakaraska tichita zvana generate ndakutoda Jesu. Mangwana ndakutokuimbirai gamuchira Jesu. Aiwa. Kana watendeuka unombogara woita kosi yevanhu vakadi vakatendeuka. And then when brave Baba Harare King David prayed for you. Chichaiti. Ndangofila power vanda dona panda sumuka. You can no longer feel it. Feel out in Jesus and I'm No more pain. No more pain.